Ise guys, takuita day number 7 yekunanona sekuru saka nhasi kuina naBabaRuva vachigadzira ikona. naBabaRuva vari kuhwa kufara nhasi, hambe kuti sei vari kunyanya kufara kudai. Plus sekuru vakarifesta toda kumboona babaRuva, then nedzimwe hembe dzasekuru dzaBabaRuva vakadziramba. Zvaro saka babaRuva mufanira kusiya hembe trick bottom yenyu yani t-shirt hanzi kuti mangwana musazonetsa vanhu vapore. Hanzi ndoda dzangu saka semunhu uri kuchipatara tongotedza zvaanoda. Saka tinongosiya dzenyu. Saka lunch nhasi tabikira raisi nemazai. Tomaona vanonodya here chikafu chatabikawo kumba nechipunu. Saka takuenda izvozvo hauna kuisa mechisa here? Ndikuseche. Bata mbudu kudai. Hauna kuisa fork here. Idaiwo pachest toni. Apa utondovasiyira hamuna mari imwe bheki here? Vanongonosara neyo here. Nokuti vakasara nepesi yambuya. Zvasekuru hazvizikanwa vanogona futi. Nasechele vanongonosara nayo hatotonovasiyira iyo. Saka patakuenda kuvisiting day number 6. Mbuya anezenda mangwana 6 or 7? 7. Day number 7? Tapa day number 7? Viki? What about? Saka takuenda tunovaona mangwana toenda nambuya. This is because saka ndofana kuti ndisvike the day before this function yatanga, because kure nekwatiri function inenge iko Tuesday, but inini ndofana kusimuka musi weMonday kuti ndisvikewo ndikozorora function yedu ndosetuka tiriko. Icho chakagara kama muchasaririra inenge uchinakidza icho ega icho ega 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 icho saka ndozvatetiita musi wechipiri kure. It's about 6 to 7 hours kwatoda kuinda kwacho, saka ndofanira kusimuka Monday ndoita mutambo wangu. I think musi weWednesday ndienda kudzoka, then toita kutiwo zvandichaona kuti sekuru vane vasei, then ava naBabaRuva tangomira kuti zvitupa zvavo zvibudewo. Hopefully by Saturday or Sunday ndenda kubvawo kuno next week sure handiti. And hopefully vanenge vapurawo, asi manesi vaitaudza kuti urondo ravo ruri kurikafa. Ndozvavaitaura chaiga chimanye visiting isati yapera wanza chaya handiti. Takuchipatara naBabaRuva. Takuchipatara vatsanguya kuona baba vanogwara voshuwa hai totendawo nasi chero vanotibetserawo kungoonavo mudharavo vari muchipataravo nekubhadharawo mari dzezvipatara dzoijiwe mishonga inenge ichidiwa. Hai ndikutendawo nezviri kuitikawo. Hai ndotenda. Ufanira kutenda mashemarienzi tovatinotipa fiwo nechikafu. Watendai vashemarienzi? Hai totendawo mashamarienzi. Revo vanotipawo chikafu chekuti mudharava vawanewo chikafu muchipatara nepetrol yemota nemishonga nekuti ngadai vasipo dai ndakatoenda pamwe. Naya haishu hai tikutenda haishu handi naya tikutenda. Takuvigirai raisi nhasi nemazai nechipunu. Kwanzi kudini achiremba nhasi? Hanzi panodiwa chii? Hapana. Hanzi? Hey people, tadzoka kuvisiting but nhasi tazodzoka kuma uya mapochecho zaino chingwa chavo ichi. Nhasi I was so busy, maprograms angu ese mazhinji both dzasekuru nepersonal programs dzangu
dzemameetings atachiita anonge akanangana neni anga ari mumasvingo town. Saka tati tamisa program yedu yemasikati yekuti tione sekuru masikati. Now takunovaona manheru ano. Last time takavapromisa chingu, saka ndochati kunovapa mabhanana nesamu gudzigudzi. Tada kuvavigira zvimwe zvinhu from masvingo, but time yedu yange isingachaite kuti tidzokere kwatati nekwati neplace yatatira zvasingaenderani, but ngatingodzoke ichi tinovatengera machivi. Saka zvitakunona 6 p.m. visit yatapinisa. I think masikati ndokukasikira tombofungwa chi hapana rikuye. Mona manje ndaifunga nhasi change tichizodurura musoro tichizita sei zvaramba zvese. The day was so hectic pakaipa. Saka masikati hanauzokuonai asi muri sei? Zviri sei nhasi? Ndakusisivanzaiwa machinjwa rogwadza zviri kuita zvichiita here worobva mavaudza here manesi acho havasati vabvo. Ndava nemabhanana anzi tikasire kuonai mabhanana kana mapotito modya izvozvi itoldai mapotito achipisa bepa nemapotito nechini. Saka ndangoti ndimanye ndatobva kumasvingo izvozvi. Handiti hamuna kufunga kuti nhasi handiuye? Ndikutodzoka kumasvingo ilai izvozvi zvichapisa. Akawanda munhu masanganisi edikusirema uye atiudasungaona mabhanana mudle nechingwa kana kuisa mapotatoes enyu ipapo pakati pechingwa nedzingi rakapera here. Hamumwiwani sekuru yogati yechashi. Kune mazuva andichasvetuka musi wa24 nemusi wa25 nemusi wa26 ndoda kuenda kugokwe. Kune mutambo wandakagokwa. Mutambo wekuti ndiwanewo zvimashereni. Leo machipisi anogwadza here kutenga kana ndichangora machikurangaridza handinenge isina kutisa. Ivo baba vandichasiya ndavaikira kana zvakadi ndosiyira chikafu manesi wogokupai nekuti ndakakokwa kumutambo mudye mashuwa ngaiti mani ndakuita bhabai mudye zvese zvamunosiya izvo.